Tinokukwazisai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rimwe zuva. Tadzoka munzvimbo yemudzi, nyaya munoitondera nyaya ndemwana akashayikwa. Ndofunga takakupai venzvimbo ino, vamiri venzvimbo ino vachisangana nasekuru chine mushonga kuti vanzwe kuti zvofambiswa sei. Nhasi vanhu vaungana. Equation ndiyo yekutsvaga kuti chii chakaitika kumwana, ndo chikonzero chaita kuti tiungane zora nhasi. Naizvozvo ngatiteyei meso nenzeve tinzwe kuti zviri kuzofamba sei. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Lana tetekuru ayenzi vatunganidza vari kupiko tichireva family nemhuri yatiunganidza pano yakakodzera kuti inge ichiriuya pedyo. Vaeni vatiunganidza vari ipi? Nodayira zve kana muri pedyo. Ngavauya apa. Ngavafambe vabereke kupidza mwana. Udaridze musha. Chenda yenyu vana baba vakagara pasi pekamende yenyu. Vana mai chenda yenyu. Family yaziuye gawe. Vane mhuri dzakaitirwa dzatsuwei kwakoma. Bata. Ndaitirwa basa kaiwa kunyai. Ayo are gadzoka shiri. Ngambo uyu. Ama beauty ari bwera. Bamba ya mai para. Mai nomsa ari bwera. Ndikeza kugaka mkaningedana kunikita zviro zvangu. Apupa ngamba ndvedala kwakutanga kupi. Sapwaka mkatvedana sekunga apinde. Endai na shiria. Saka pazvigari mazuva makati kwanise kuti akabvunza kuti mwana akazvikarari
mwana akararasi chaitaura hapana chaitaura. Zvakanaka. Kubva kwatakaita kuti mwana ari kudzakakarara kwakaita semusha kuti iwe kwaaikarare kwacho achitaura kutaura kuti ane zvaari kutaura maererano kune mwana akaita sei. Ndiri kutaura ndakareketa kuti ndiri kugadzira zviro zvangu kuti mhepo ibude chero payabuda ichitaura chii. Ndizvo zvakasiku. Ini ndabvunza kuti aiwa zvandakareketa makazviona here. Takazviona asiku. Akazi mwana wachani. Auya asiku. Hongu kamhuri yeZimbabwe, tichitanga chirongwa kudai, ndaona zvakakodzera kuti ndikuzivisei kuti pari zvino ndezvipi zviri kutora nzvimbo. Ndofunga makanzwa imimi kuti kune mwana ari kukarara. Mwana iyeye ndiye atorwa nanasekuru pari zvino vamuisa muimba yavo kana tingati mutent kuti ange achibatwa nemhepo. Kana abatwa nemhepo otsanangura kuti zvakamira sei, akaurawa sei, zvakafamba sei. Ndo zviri kutora nzvimbo pari zvino. Oja minyuka ndi mambo, ae ndi mambo, ae ndi mambo. Sango cha minyuka ndi mambo, ae ndi mambo, ae ndi mambo. Eka usango cha minyuka ndi mambo, ae ndi mambo, ae ndi mambo. Shumba inakala yaka usango cha minyuka ndi mambo, ae ndi mambo, ae ndi mambo. Shumba inakala yaka usango cha minyuka ndi mambo, ae ndi mambo, ae ndi mambo. Shumba inakala yaka usango cha minyuka ndi mambo, ae ndi mambo, ae ndi mambo. Shumba inakala yaka usango lehanda ndi mambo, ae ndi mambo, ae ndi mambo. Shumba inakala yaka usango lehanda ndi mambo, ae ndi mambo, ae ndi mambo. Inakala yaka usango za maiti yakoko, shumba inakala yaka usango lehanda ndi mambo, ae ndi mambo. Shumba inakala yaka usango lehanda ndi mambo, ae ndi mambo, shumba inakala yaka usango za maiti yakoko, shumba inakala yaka usango tabira iwo chiyauyo, shumba inakala yaka usango tabira iwo mukoyo, shumba inakala yaka usango tabira iwo mukoyo, shumba inakala yaka usango taminyuka ndi mambo, shumba inakala yaka usango shumba inakala yaka usango shumba inakala yaka usango lehanda ndi mambo, shumba inakala yaka usango lehanda ndi mambo, shumba inakala yaka usango taminyuka Shumba inakala yaka usango
mzango cha mnyuka ni mambo. Jumba ila kala yaka mzango cha mnyuka ni mambo. Jumba ila kala yaka mzango cha mnyuka ni mambo. Jumba ila kala yaka mzango wakadamba ulabaiwa. Kala yaka mzango wakadamba ulabaiwa.
chibuda utaura zvawataura pekutanga kuzive pauri hatakurasa muchitaura muchitaura vazukuru kutumbira mitauro kuombera mitaura mukuzozizwa izvi achiitai kana achinge yataura tizive kuti kuitwa pamwana vazukuru ebaba vanhu vakuru mwana wati nhengi sezvakaitika nhasi ndisi vana vavotauya kudasekuda kwakaita kangireka gwasha nekauri tizive mazvikude pachena neakakura mwana wedu mwana wedu nhengi ndisi vana baba vako taura ukama kuda pachena nouya kautaure mafambisiro wakaita kusvika waparadzwa chibuda pachena handizomataura mwanangu bude ndipo nana yako mwanangu bude mwanangu sambu mudwe mwanangu ndipo nana yako ndakagarira pane mwanangu kupatikana mwini mwani kuti mbazika mwanangu ndikutambura mekwete pana mwanangu Chicho matari. Kutaura, tatambura mwanangu mama. Tetegu. Mata. Baba ina yetu. Kabweze. Taura mwanangu taura. Ndikupatika tu ngoje mwanangu. Bazukulia pakira chizi, bazukulia mwanangu. Bazukulia mwanangu. Ndipo na meko ndakabwera mwanangu. Ndipo na meko kwa mwanangu ndakabwera. Bula tulikuwa matara alikuwa kureketwa. Alikuwa twale kuyasoni. Apana kano kuchipika. Kana ndauya ili. Bula twale. Iyo. Matari. Iyo. Weza tuone matarafu. Nakapaka matarafu kwa haiwa kaka tizo ulichaka isikatizo. Hili dia matarafu nitaka tunupera. Wapotera kaiwe. Uda tuone. Matari.
iyo idega sakalaka uya Matura vunga. Batai makale. Hiyo. Pempura. Anda pana manisho mere anga chida kunwa. Matare dedeku. Inde. Nanda, inida. Waitu wenyiko, taura jone. Adi taura jone, sino viku ya mizika kakuitika. Kunurange mwana, wapotirange mwana. Bireke serako, inida. Reke datiswe. Yo! Nibe. Tara. No kazana. No wanachaka na bucket ile mbura baka ungana wantu wakadai muri serious. Ndatenda kutova. Mutsika kuna mbura. Muzakafurahi, sunungura naye katwa. Wizabazi. Ndakuti abatwe roko. Amaba roko sete. Ndwala. Ndio ndizo kutumanizo. Yo. Oh, bana jaga na mbura kana bucket zai na mbura ya. Wadi mbura. Nzeto kwana, nureke dati. Matare dedeku. Inde. Nana, Matare. Nanda kwanza usema reke toke mromo. Awa sulungula ngana ndi mtaura niyo. Nanda Matare. Yo, mungu ngawa imbe. Imba imbe simba useru.
Imba izine simba. Ya vanhu vana vayo kuduze tende na ibanga. Vanhu ngavaye padhuze vaimba apa. Iyo. Vanhu chama kuti arenge ari kureketa ngezviro ai kutaura zvakambe kwanda. Akatambadzika matara tambadza ndiwo. Akakanaika kuti ndambe uri kwandi. Yo! Sure.
baza. Tena watari. Ndikura ikwada. Uziya makapara. Ai ngagara. Muvurere rodi papo ivi vamwe sebva ipamwende kuna vamwe ngagara apo. Ndikotereke kutupe zipa. Mpe nzvimbo toda vanhu vatatu kana vaviri vagare naye pa. Reguru vanozvavada utsanangura. Ngagara. Ayandikira ipapo. Ngagare vamwe sevanhu. Ane reguru vada utsanangura. Vanoimba ngavaende vanoimbira kuti akuda kutsanangura matara, akuda kutsanangura nasekuru nehama dzemwana akaparadzwa nasabu ndovari kudiwa ipapo. Avo ngavanoimba varurwa. Wazanga wasukuru wakakweza mukati ngedare rangu walipo. Hanzi vese vazukuru vakaya mukati medare rasekuru aripo here. Wazanga mhepo yenyu iri kuuya asi yakasungwa. Unozwa? Hanzi nhasi ndikutaura nemi asi mhepo yenyu yakasungwa iri kuuya asi yakaita sei? Yakasungwa. Lazanga vantu vari kuhambisa ukazanga nyanga dzavo kundohambe ngeMozambiki. Vamweni vandodarika vapinda simulilongwe kuhambisa ngedare iri. Kuti kuona kuti chii chiri kuitika ndiso. Kazanga nzvimbo yenyu yakakushwa makomboti asine kunaka. Ana tateguru nhasi uno vamwe vacho vakaita izvi. Vamwe wapinda muMozambiki, vamwe wapinda muLilongwe, ndonga muLilongwe kana muchikuziva kuMalawi. Vamwe vatoenda kunotsipika mhepo iyi, kuti mhepo iyi zvairi kutaura ibve yatotadza kana nekutaura zvachose, vakabva vaitsipika kuti inyarare nokuti yanga yakuda kuti ifumure iburitse zvinhu pachena. Saka pavakaenda kwavakaenda kuLilongwe nekuMozambiki kwavakanoita matara avo vachizama kutsipika mhepo iyi. Ndanga matara geni ndichareketa, asi kana ndakureketa handidinge bope. Asi chizoe matara ndichataura, asi kana ndakutaura handidi zvekupopotedzana. Andokanzonge dare muchinda, kanzonge mhepo yavo ichareketa, ndiri kugwange sango ngezvino, kuti mhepo yavo irekete. Hanza nhasi uno ndichitaura mhepo yenyu haisi kutaura asi ichataura. Ndiri kutorwa nesango kuti inini ndigone kusunungura kuti mhepo iyi itaure. Iyo, zvakanaka. Akude kureketa machinda. Handakuda kutaura. Teteguru. Ndikene matara kuti wakambogara ndingoneke nzvimbo. Hanzi makambogara here nateteguru mukati menzvimbo ino kana nehomwe yasekuru? Isunenge muchinda. Ukonzeke ndakana ndakutarisa kumatare. Ndenge ndisingade zviro zvinoende kokanganise ngano. Ndikuise mareketo andode kureketa ndiwo. Anzenge bopeka apa.
Ana tateguru zvinokanda kutaura nditi zvinhu zvinokanganisa vanhu kana hondo. Ndoda kutaura zvinhu zvinorunyararo. Mondipa nguva yangu yekuti kana ndichinge ndatsanangura. Mondipa nguva yekuti zvinhu zvifambe zvakanaka kwete kuti inini ndakatsanangura. Moita hondo kana kunetsana. Ndari kutaura ngepano chiri kutanga matare bviringe dare rekutanga ndiro akamba kushipika ngeupenyu kwatokanzwe ngekuti aiwa tandoshayiwa ngemwana mukati ngechivara vakatononge ngemwana mukati ngemusha dare rako ende kureketa mukati ngechasango mukati ngebisi ori kutanga kupinde mudare Ana natsuno ndakutanga kutaura mukati medare kubva pamwana wokutanga ndiye atanga kupinda mukati merino dare pane zvakaitika pakuparara kwake. Tenda asekuru zviri munzira. Tsoke dare ndako ende kureketa wakanzwa mwene musha nasi uno wandokanzwa rimweni zvaratsoke nasi mukati ngedare kundirasiki ngemusha. Tateguru. Enda. Andina kupanzwa ipapo. Arekete kuti aina sinda mukati ngedare repiri kwapenge kurasikirwa ngeropa. Ani nhasi ndamukati medare repiri zvichienderana nekurasikirwa kweropa kwamuri kuitwa pamusoro pemwana wechipiri akapararawo zvakare zvisina tsarukano ndo zvavakuda kuti vatsanangure Tateguru. Kupanzwa asekuru. Miza kutsanangura kwenyasi. Tanzike matare ndakuende kureketa ndizvo. Puritese dzakambe kuungana dziri kuchema ngematare keino nguva parukanzwe ngevanhu vanokona kuita vana mukati ngedare remwana. Ana Tateguru ndakuda kutaura zviri kuitika mukati medare rino rakaunganirwa nemhuri yese asi dare rino riri kutsanangura vanhu vana vari mukati medare rino vari kuonekwa naTateguru. Ana Tateguru zvinopane ndiri kutaura ndiwe pinda. Tateguru. Tateguru hatizivi hana dzavo Tateguru kana kuti imi gadzirai mhepo chete mhepo igadzirike ibude pane kutaura mazita avanhu. Ndwachemaka. Hanzi vanhu vachema kunzoko. Chema sekuru wada kunzwa chokwadi pweredzei nyiko zvino zvikoro zvakubviwa sekuru kana mwana achaenda kuchikoro palibe basi ku. Takutotya. Uzvokana vantu vachikanza zviro zvavo zvokutsvake mari kuti aiwa rikaititsvakiwo ngenzviro zvinambidza panodiwo ngenengungantu andingaida kuti ndidini. Ana Tateguru ko kana vanhu vachitsvaga mishonga yavo mishonga inosanganiswa nenhengo dzevanhu muda kuti sekuru vaitewo seiko. Takushedza sekuru kuti hamuyananise hatiti kuda popoto basekuru atitoda kundoziva hatigone kugara nechikara chinodya pwere mukati momusha chinodzingwa sekuru. Zvino Tateguru kuyananisa kwavo vanobuditsa zvinhu izvi pachena ndo zvavanoita. Ndozvatikuda sekuru hatitoda kutokana tirikuda unoona nhasi pwere pamusha. Ndakutotya izvozvizvo hakuna munhu achasiya mupwere pamusha munhu akugara nemwana. Mozwa mareketa atoda kureketa Tateguru ngaine nzvimbo bvirenge muchichari mwanogara ngenyika kana ndakureketa motaiwa chine mishonga ndiye wauzonangidza. Hanzi makunzvereza ndoda kuti nditaure kubvira kune imi madzishe kana ndovaridzwe nzvimbo ino muda kuti nditaure kuti muzotaura kuti achina mushonga ndovakaya kuzotaura ndinenge. Muda kufamba muchitaura kuti chine mushonga ndiyakadaro. Kana mazwa matara emudiri kone machidako. Hanzi ko kana mazinzwa maziziva muchazoita sei? Ndagare navanhu vakadaro naye asekuru. Ndagare navanhu vakadaro womusorongo walipo vanotakura vanhu. Saka nasi ndakwenze mukati ngenzvimbo yenyu uganze magomboti angu nasi kuti muzvakwenze pari kupotera ndipo andoreketa masoko ngendosadzisa ndiwo. Hana Tateguru saka nhasi ndauya mukati menzvimbo yenyu kuti ndiuye kuzotaura kuti uyu mufi apotere paanopotera agone kupupura ari iye pachitsako. Ndakaita ngekuita makwenze mukati ngedare muchindochema ndakakwenza ndikati aiwa ndichihambisa ngedare kuti andobuda ngepaanobuda ndipo makaona chisionekwe vanhu hamunokaona paari kubuda ndipo. Hana Tateguru kubva ndichitanga matara angu ndakatsanangura nevakaya kudare rangu ndakavaudza kuti nhasi uno ndikukuitira zvandinokuitira asi mune zvamuchaona asi nanhasi uno hamuna here chimwe chiratidzo chamakamboonawo zvishoma. Yeye nasi bepa renyu riri kubuda ngepano asi kureketa ngeasve makachengeta zviro zvaakareketa. Hanzi makachengeta here zvaakataura. Zvishoma shoma vakachengeta sekuru zvaakataura achibva atowa murume asekuru. Yeye ndakanga ndiripo.
Hanzi ipapo tateguru vanga varipo here paakataura shoma zacho. Manga musipo basa. Saka ndinoda kufamba ndipo Mashinda. Hanzi saka ndoda kufamba nemi varume. Unotenda teteguru. Ndine chokwadi chokuti manzwa kuti vamwe vakayambuka vakaenda kumhiri. Vamwe vakayambuka vakaenda kuzondikamba kureketa Matare. Uri kuganzepo wareketa pamba chindoambidzwa ndipo. Ngezwa. Kanzanga Matare takuda kundoreketa ndiwo nasi. Tinoda kufamba ngebakambidza ngebepo ngoti apana wakangari mukati ngezimbo ipi. Ari ino. Ndowandozwa. Ani ndada kufamba nepakataurwa nemhepo nokuti pakati pedu hapana ivapo mhepo ichaura asi teteguru. Akuda kuronda madzimba emhepo kutaura kwayakaita. Ndiyo nhau iri kutora nzvimbo mhuri yeZimbabwe. Pari nhasi regai timbogumira panoka tichakuunzirai chikamu chechipiri sekuru vakudoma kamazita evacho vari kuti ndiwo vane chekuita nekutsakatika kwemwana. Andrew Neshamba ndiro zita rangu. Ngatsanganei mune zvimwe zvirongwa zvacharamba chikupai, asi senguva dzese musakangane kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Vana sekuru ava ndingade kuzivisa kune vanga vasina kuona chirongwa chapfuura kuti vana sekuru ava takavawanawo vari munzvimbo yemutoko tikati aiwaka kana imi muri kubatsira vamwe chiuyai kuno kune nhau iriko, ndosaka muri kuvaona vakushingairawo kuti vaedze kubatsira. Ngatsanganei mune zvimwe zvirongwa zvacharamba Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.